Panguva inoi kunyika yeMozambique, vakomana vamunoziva veopposition, kunyanya the most powerful Venancio Mondlane anozikanwa ndiye mutungamiri weopposition munyika yeMozambique, aiva mukomana uya ane simba. Muzuva ranhasi vauya vakanyatsoremera vakomana veFrelimo, tichiona maoffices avo aiwa achibheniwa down. Vakomana vana Daniel Chapo aiva vachinonoka zvavo varesigna vasiyana nazvo, noda kuti havachadii kamwe. Saka pana mashoko amudangira pana subscribe like out on the bell icon. Mazuva ano tiri kuona mavidhios tichiona aiwa mumatongets vanhu vari kungopinda mahara vachipembera vachiti Mondlane aiwa ari kuziva zvaari kuita. Pana panopinda pahendo yeexternal manager achiti another Frelimo office burned down in Pakwat neighborhood in Pemba, capital of Cabo Delgado, where everyone goes for the mineral resources, but the province continues to be one of the poorest in the country, with the local population living in extreme poverty and insecurity. Panoshuva mapictures amurikuona vanhu vakaunganira aiwa iyo Frelimo office yacho iri kuonekwa kunzi aiwa kunenge kune mamineral claims, but vakomana ava vari corrupt zvokuti vanenge vachitora maminerals pese pachimatende avo vachiti hapana kana munhu anofanira kubenefita kwaari, zvinova kuti the economy iritori undeveloped, iritori the poorest economy in their country. Mbotise mafungiro enyu munoti kudii pamusoro shocking and powerful demonstrations ari kuitika munyika yeMozambique. Zvatiri kuti panguva inoi vakomana zvavo vanongoramba vakahadhira, vatiri kuona kuti ilosi kwavari kuri kuita loss of life, infrastructure iri kudestroywa, they are losing thousands. Muchiona kuti aiwa nekune maoffices avo achibheniwa down kudai. Tose mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pavakomana ava varamba vachiita nhare vari onto power vachina kuti vanhu mavoices haasi kuvada. Pinda comment section mepedza mafungiro enyu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.